Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandinayo. Please postaiwo nyaya yangu. Mukadzi uyo wandanzwa muchiverenga confession yake anga achiti pamba paanoshanda pane pet inodya bacon nepoloni. Hakuna zvinhu zvakadaro ende anokwanisa kunge ari kutoshandisiwa pamhiko dzehurombwa. Inzwaiwo zvakaitika mukomanashi iyi yekuda kudiwa nemaSouth African iyi. Nerimwe gore mukoma ndakati ndichiita mapeace job ndobva ndachizotanga kushandira umwe mukadzi. Mukadzi uyu akandiudza kuti ainge aine munin'ina wake. Panguva yacho iyoyo akandiudza kuti munin'ina wake iye ainge ari kuMozambique, ainge akaenda kuMozambique because ainge akaroorwa nemumozambican. Saka pavakaendako kuMozambique vainge vasina kuziva, but I think kuti mukadzi iyeye ainge achizviziva kuti munin'ina wake ainge akatoenda kutonoromba nemurume wake. Saka akandiudza kuti kana vadzoka, kana kuri kunzi kana vava kuda mushandi wemumba, then she was going to tell them kuti ndainge ndiripo uye zvekare ndainge ndiri available and ndainge ndichitsvaka basa. Ndakafara mukoma. I still remember kuti ndichibvako kubasa ndakatoenda nekumba kwevamwe vamufundisi ndikabva ndachizovaudza kuti ndainge ndichinzi ndaikwanisa kuzowana basa kumaestate, kunzvimbo kunogara vanhu vane mari dzavo. Saka ndainge ndichida kuti vange vachindinamatira. Vakandinamatira mukomanashi vakanditi taifanira kuti tinge tichitsanya for the whole week. Saka takazotsanya wiki rose. Avo vakazoti vabvawo kuMozambique ndopa vakabva vachizouya vakabva vachizoudzwa nezvangu. Ndikabva ndachizoudzwa kuti hanzi vainge vakati kana vava kuda munhu vainge vachazondiudza. Ndikabva ndati it is okay, thank you very much. Ndakamirira mukomanashi kusvika nguva yakwana, but panguva iyoyo yavainge vachiti vainge vachida kuti ndinge ndichishanda samaid wavo, zvinoita Mwari mukoma, ndakabva ndachizofonerwa nomumwe muIndian uyu ndainge ndakambomushandira kudhara ndichimuitirawo mapeace job. Saka muIndian uyu ainge achindipa mari shoma. Pane pamwe apo paakatombonditi handichade kuti unge uchiita zvemapeace job, ndoda kuti unge uchishanda 5 days a week, but mari yacho yaainge achindipa mari iyoyo yainge iri shoma zvisingaiti, zvekuti mukomanashi ndakaona kuti kwainge kuri kungoshandira mahara. Saka ndakabva ndachizoregedza kumushandira muIndian iyeye. After so many years ndakatoshamisikawo kuti ainge achiri nemafone numbers angu. Akabva ati kwandiri, Miriam, ndikuda kuti unge uchizoya kubasa. Ndikabva ndati kubasa muchange muchizondipa mari. Saka mari yaakandiudza ndakabva ndamuudza kuti ndinge ndichiuya kubasa mangwana hazviite, because kune kwandikufanira kuti ndinge ndichinotora mari yangu. Saka ndichatanga ndaenda kunotora mari. Kana ndikabva kunotora mari then ndinobva ndachizokufonerai. Akabva ati it is okay, do not disappoint me Miriam. Saka mangwana acho makuseni ndakamukira. Ndopa ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita interview. Mukomanashi ndakati ndiri muroad, mweya mutsvene vakataura neni vakabva vati Miriam enda unoshandira muIndian. Ndakangonzwa voice iri mukoma raitaura zvainge zviine hunyoro pasi. It was a small voice. Ndakanzwa munhu akazevezera akati Miriam enda unoshandira muIndian. Ndakabva ndatanga kunamata ndichifamba mukoma, because kubva kwatainge tichiburukira makombi kuzoenda kuestate painge paine kamufambo maybe about 10 to 15 minutes uchifamba. Saka ndakati ndichifamba mukoma ndainge ndichinamata ndichidzinga madhimoni ose enhamo ekwashumba kudzinza randakaberekerwa, ndichiti madhimoni ekumusha kwedu atozviziva kuti ndava kuda kunopinda basa rine mari, because vainge vakandiudza kuti mari yatichakupa it is going to be a blessing from God. Upenyu hwako huchashanduka within 1 month, uchaona mari yatichakupa. Saka ndakabva ndati Miriam, nyaya dzako idzi dzekuti unongoudza vanhu vose nyaya dzako, izvezvi kutoudza kwawakaita mai vako zvimwe kudawo nekufara vane vavakaudza vavengi vavo, tarirawo nekuti wava kusimudza
kirwa nemhepo. Mukomana shi ndakabva ndapesana nemukadzi uyauya, iye haana kundiona, ainge ari mumotikari. Ndikatowedzera kutonamata ndikati madhimoni aya munomaona here kuti iwo ava kutoda kutoti interview yacho isaitika. Iye mukadzi wacho ainge atokanganwa kuti ainge akanditi ndinge ndichizouya for an interview, saka akamukira makuseni achienda kumaoffices kwavo kune vanhu avo vaainge achida kuzoita meeting navo. Ainge atokanganwa nezvangu. Ndakanamata mukoma, ndakazoti ndasvika pagate gardener akabva achizobuda akabva andibvunza kuti ndainge ndiri ani. Ndikabva ndachizomuudza kuti ndini Miriam. Akabva anditi sorry zvako Miriam, but madam boss vatoenda kubasa ende vati tisazovafonera because vane meetings akawanda. Mukomanashi ndakaeredza misodzi. Murume iyeye paakandiona ndichiredza misodzi because ndainge ndava kuti zvinoreva kuti midzimu yekwashumba yasimuka ikandisimudzira mhepo. Ko chandakanamata ndichitsanyira svondo rose ndainge ndichimbonamatira chii chaizvo, ndikatuka midzimu yose yenhamo yekudzinza rekwedu. Saka ndakati ndichieredza misodzi kudaro, apo ndainge ndava kufunga zvino kuti muIndian uyo ainge ava almost 2 hours achingondifonera apa ndisingadaviri macalls ake because ndainge ndichida kutanga ndanzwa response kuti uku kuma estate kwandainge ndaenda ndainge ndichazopiwa response yekuti kudii. Ndobva ndachizobva hangu kuestate ikoko, kana kuri kunzi ndava kudzokera kumaIndia ndobva ndadzokera hangu ndichiziva kuti ndinenge ndiri desperate. Saka mukomana she ndakabva ndachizoti pandainge ndava kuenda akabva anditi chimira zvako ndinge ndichinzwa but uchanditukisa. Akabva aenda ndobva achizonotora foni yebasa akabva achizomufonera mukadzi uyauya akabva amubvunza kuti uri kudei nekuti ndakuudza kuti usandifonera, right now I am about to go into a meeting. Ndopa akabva achizoti Miriam is here. Mukomana shi akangodropa call yake. Paakanditi akata call, then call ndopa yakabva yachizopinda. About a minute later akabva anditi I am rushing back home right now. Umuudze kuti asaenda anyway, I'll be there in a minute. Ndakafara apa ndainge ndichitotaura naamai mufundisi paWhatsApp ndichivaudza progress yose vachiti tiri kunamata Mwari kuti zvinge zvichizoita. Saka akazodzoka mukadzi uyu ndobva achizonditi ndaifanira kuti ndinge ndichizopinda. Akanditi dauti ndinge ndichikuita interview. Akabva anditi ita basa rako tione. Mukomana shi ndakagwinyisa maoko ndikatanga kumhanya kutora hembe dzose dzainge dzakasviba ndichiisa muwashing machine koaina. Ndikangoti basa rose ndakaripedza nezuva rimwe chete repamba ipapo. Kana kudya mukoma ndakazotodya lunch, it was somewhere kuma past 3. Ndipo pandakagara pasi ndichiti ndava kutanga kudya manje. Akabva ati kwandiri wow, I now believe it. Kana vachiti vanhu vekuZimbabwe ivo vanoshanda, you guys you are very hard working. Akabva ati akatodongorera nepawindo remukitchen akabva anditi I want to fire him. Apa ainge achibvira umwe muSouth African uyo ainge achimushandira mugarden. Mukomana shi ndakazototsvaka umwe gardener wekuZimbabwe achiti handichadi kushandirwa nemaSouth African nekuti ivo vane nungo dzekushanda. Ndava kuda kungoshandirwa nemaZimbabweni chete. Chandainge ndisingazivi ndechekuti ainge atoona kuti kana akashandirwa nemaZimbabweni zvinoreva kuti zvinenge zviri nyore kuti ange achizovashandisa pamarituals ake. Saka mukoma nerimwe zuva ndakati ndava kugara pamba apa ndakati one day ndainge ndichida kutowacha hembe dzangu kwainge kuri usiku. Ndikabva ndati ndoda kuwacha hembe dzangu, then ndobva ndarara ndakadziyanika. Mukoma ndakati ndichinotora dzimwe hembe dzainge dziri mune rimwe drawer umwe mandaingoisa hembe dzimwe dzandinenge ndangopfeka kahwani. Ndopa ndakabva ndachizoona kuti mainge muine nyoka yainge irimo. Chakandinetsa mukoma ndechekuti pandakaridza mhere ivo vainge vakagara panze, ndaitovanzwa vainge vari pabrai vachitotaura zvavo nyaya nemurume vachitoseka. Saka ndakaridza mhere vakabva vanyarara. Mukoma ndokubva ndaridza futi mhere because ndainge ndava kutya nekuti nyoka iyi yakabva yamhanya ndokubva yaenda ikabva yanoti mukona
kudhoo apa ndainge ndava kutya zvino ndakabva ndavhura hwindo ndokubva ndaita zvekudanidzira ndikabva ndati madam mumba mapinda nyoka. havana kana kundipindura. Komanashe ndakatovaona vachitotora macheya avo vakabva vatopinda mumba. Tell you what mukoma, nyama yavainge vachigocha musi iwoyo yakasvika pakutsva nemoto. havana kana kuzomboidya, vakasiya zvose. Mangwana acho makuseni vakamuka vakandimudhurira zvekuti ndakashaya kuziva kuti ndainge ndavatadzira chii. Mari tainge tichipiwa mari yakawanda, saka taiwanzo kuti kana vasipo taita hedu musikanzwa wekuti taingorara zvedu paloni tichingotaura zvedu nyaya. Saka akabva achizonditi, mukomana ainge achishanda sagadhina akabva ati, iwe kubva zvandakatanga kushanda panapa ndine dzimwe hope dzandinorota ende ndiri kungogara ndisina kana simba. Ipapo ainge achiti ainge aine umwe musikana wake waainge akaenda kunoona for a sleep over because aingodanana nemasouth african ainge ava nemari because mari aipiwa yainge yakatowanda kutodarika kana mari dzinopiwa kana matruck driver. Akatosvika pakutotenga motikari apa ari garden boy. Saka akabva anditi pandakaenda kunoona munhu wangu for a sleep over ndakati ndichinokwira pamusoro pake ndokubva ndashaya simba zvachose. Saka ipapapa ndiri kutoshaya kutoziva kuti dambudziko rangu chairo rimbori pai. Ndamboedza kunwa mishonga yakasiyana siyana ende musikana wangu ndinoona sekunge achatotanga kutoita zvemaboyfriend because ndiri kutadza kumufadza. But chiri kundinetsa ndechekuti kubva zvandatanga kugara panapa ndinomwe mukadzi uyo anouya kwandiri. Mukadzi uyu akatanga kuuya kwandiri mushure mekunge ndaona imwe nyoka. Nyoka iyi ndakaiona yainge iri mumaflowers. Achitaura kudaro ainge achitonongedzera rimwe flower bed rainge riine maelephant flowers. Akabva anditi imomo mumaelephant flowers awo ndimo mandakaona nyoka. Nyoka iyi yainge iri yered ine macolors akasiyana siyana. Akabva ati handisati ndakamboona nyoka ine macolors akawanda kudaro. Ndikati kasi yainge iri shato here? Akabva anditi kwete, hakuna shato yakadaro. Akanditi nyoka iyoyo yainge iri pfupi but yakakora. Ndikati zvimwe kuda chainge chiri chiva. Akati kwete, chiva ndinochiziva, nyoka iyoyo handizivi kuti inyoka yakaita sei. Akabva anditi iwe dai yainge iri nyoka ndingadai ndakakuudza kuti ndaona nyoka, but zvandakaona ipapo semunhu ainge achangotangawo kushanda plus mazuva acho iwawo iwewe neni tainge tisati tava kuita nyaya tose sezvatava kuita. Vaingondipa chikafu changu ubva watopinda mumba ndaitongokuona sekunge uri munhu anovhaira. Akabva anditi ainge akaona nyoka iyi. Saka nyoka iyi payakazotanga kufamba ichienda anoti ndopaakabva achizoona kuti nyoka iyoyo yainge yakasungwa kumuswe kwayo, yainge yakasungwa nemicheka mitsvuku uye zvekare yainge yakasungwa nezvimwe zvuma zvemacolors akasiyana siyana. Ikabva yachizopinda mune rimwe gomba iro raanoti akazongotora chitina ndokubva angotsindira gomba iroro. Anoti akatya kuti ange achitaura because akafungidzirawo kuti zvimwe kuda ainge ari madhimoni kana kuti zvikwambo zvainge zvatumwa nehama dzake kuti zvinge zvichizomukanganisa pabasa. Saka akabva achizongosarudza zvake kunyarara. Saka paakandiudza nyaya iyoyo mukoma ndakabva ndatanga kubatanidza nyaya because neniwo mukoma ndainge ndava kupota ndichirarwa neumwe murume uyu ainge ari very handsome. Murume uyu aiti kana akauya kwandiri ndaitadza kana kuramba because aiti akandibata ende ndaitofila kutoti mumba mune munhu apinda. Ndainzwa door because door racho raita sound kana ukarivhura. Saka ndaitonzwa sound yekuti door rangu riri kuvhurwa, then door kana ravhurwa kudaro ndobva ndamuka, but ndinenge ndichiri ndakarara. Ndotomuka mukoma ndotoona kuti murima imomo anenge arimo murume uyo anenge akanaka chaizvo. Chiso chake chinenge chichitopenya. Apa anenge akanditarisa kuti ndee obva auya pandiri, obva agara pasaidi neni, obva ati ndauya kuzokuona, zvinoita here kuti tinge tichirara tose. Ende ndo zvaaiita pose apo paairara neni. Aitotanga atoti ndauya kuzokuona, zvinoita here kuti tinge tichirara tose. Aisambondimanikidza kana kuita sei. Saka ndaiti kana ndava kuda kuramba then ndaibva ndanzwa mwoyo wangu uchirwadza kuti asi nemanakiro akaita murume uyu
zveshuwa manakiro akaita murume uyu it is too much. Hapana pandingamboramba kurara naye, then ndobva ndatotanga kutorara naye. Mangwana acho makuseni mukoma ndaitomuka ndotoona kuti ndinenge ndiine urume hunenge huchitobuda mandiri. Ndakaita almost 4 months ndisina umwe murume wandainge ndichisangana naye pabonde, asi mukoma nachi ndakabatira pamuviri. Zvinova zviri zvinhu zvakandinetsa. Ndabatira pamuviri kudaro, one day madam boss vangu vakandipa mari, vakabva vanditi mari iyi unoziva zvekuita nayo. Ndokubva ndatoenda, ndakaita sekunge ndainge ndatova chizombi because pavakangondipa mari ndakabva ndatoenda ndikanogeza ndikatobuda ndikatoenda kuclinic ndikabva ndati ndoda kuita abortion. Apa yainge iri private clinic, havana zvakawanda zvavakambondibvunza, kunyange pavainge vachiti vainge vachida kundipa counseling ndakangoramba ndakanyarara. Ndokubva ndachizopiwa mapirits, ndakazotanga kubleeda mushure mekunge ndabvako kuchipatara ndikableeda ndikatoita miscarriage. Kubva ipapo mukoma shungu dzekunzi kuda munhurume ndainge ndisisina shungu dzekuda munhurume, nekuti ndainge ndichitonzwa kutoti nditori bhoo. Kunyange dzimwe nguva taitosiwa tiri vaviri, inini naGardner akagumisidzira asisina girlfriend, ininiwo ndisina boyfriend. Taikwanisa kurara tose, asi mukoma taitoti kana takatarisana ino ndaitonzwa kutosema munhurume, iyo achitondudza kutoti mazuva ano ndiri kuguta zvisingaite. Pane mumwe mukadzi wandinorota, mukadzi uyu akanaka zvisingaite zvekuti kana akauya musi waanouya anenge achida kana kuti tinge tichirara tose rwakawanda. Iniwo kusaidi kwangu ndo zvandainge ndichingonzwawo kuti mazuva ano handidi kana kuona chinombonzi munhurume kumberi kwangu. Chandinongoda ndechekungoti ndinge ndichingonakirwa kana usiku hwasvika. Saka ndo zvakaitika izvi mukoma. Taishandiswa nevanhu ivavo. Gardner ndakazongomusiya, but inini ndakaona kuti pano tainge tichishandiswa. Vakatanga kudzinga maSouth African pakambani pavo, vakasara nemaZimbabwean. Iniwo ndikazongosiya hangu basa ndokubva ndachizoya kuno kuZimbabwe. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Naimiko zvazvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi iyi yekuda kudiwa nekunzi unogona sterek kushanda. Hanzi ndainge ndichida kuti ndinge ndichinzi ndinogona kushanda nemurungu wandainge ndichishandira, but tainge tichishandiswa tichirara nezvikwambo zvavo. Ndekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureurura mukoma kuti pandakapiwa mupfuwira ndo pandakatangawo kumuka. Ladies, you need to be very careful. Chandakazodzidza hangu nekuda kwekuti ndava muroyi, nanhasi uno uroyi nditori nahwo, ende kana wava muroyi zvinonetsa kuti unge uchizohurasa because dhimoni racho rinenge rava kutokukontrola, ende mumwoyo mako munenge musisina kana mweya mutsvene waMwari, munenge magara dhimoni rehuroyi. Saka hauna munhu angazokuudzira kuti chirasa uroyi hwako because unenge wava kutoona sekunge zvaunenge uchiita ndo zvinenge zviri right. Zvakaitika mukoma nashi ndezvekudai. So ininiwo nemurume wangu tainge tichinetsana kudaro ndo pandakabva ndachizoenda kun'anga. Ndakasangana nemamwe mafone numbers paFacebook eimwe n'anga iyo yainge ichinzi inobatsira chaizvo. Saka n'anga iyi mukoma yakabva yachizonditi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kumba kwayo, asi yakanditi kana wava kuuya kuno unge uchitenga mafuta. Saka ndakabva ndachizotenga kabhodhoro kecooking oil 750 ml ndobva ndachizoenda kuya. Ndasvikako ndakabva ndachizopiwa huku yeblack iyo yandakanzi ndinge ndichidya iri mbishi zvekare nemakushe ayo. Saka pandakairuma kekutanga ndakanzwa kuti zvainge zvisiri kana kumbondiitira zvachose, asi pandakaramba ndichidya ndichinzi ndinge ndichinwa mafuta aya because vakanditi inwa mafuta kusvika ava muhafu. Apa ndichidya futi huku yaya yeblack mukoma ndainge ndava kutonzwa sekunge munhu ainge achitodya pizza, zvainge zvichitondinakira kusvika ndichizonopedza kudya huku yaya. Vakabva vachizondipa umwe mushonga, vakabva vanditi mushonga uyu ndinoda kuti
unge uchizoushandisa apo paunenge uchipfuwira murume wako, uye zvekare mafuta awa ndiwo auchange uchizozodza kusikarudzi kwako kusvika achizonopera. Mafuta aya andainge ndashanda cooking oil vane zvavainge vakaisa imomo. Ndakadzokera kumba ndikamashandisa, murume wangu ainge atova nomwe mukadzi waainge amitisa, akabva ati ainge ava kusada nezvake. Ndakafara pandakaona kuti marriage yangu yainge yagadzirisika nekuda kwemishonga yemupfuwira. Mukoma ndo pandakatanga kurota hope dzimwe dzainge dziri very weird. Ndaitorota ndiri kumakuva ndiine vamwe vanhu vandisingazivi, kudzamara ndava kutomuka pachezvangu. Ndaingonzwa vanhu vachindidaidza nemuridzo, ndobva ndatomuka, ndobva ndatobuda, ndikabva ndachizoramba ndichizongotemererwa nyora dzeuroyi. Saka chandakadzidza mukuroya ndechekuti kazhinji munhu anozonzi anenge aine shavi reuroyi, kana ukatarisa kwazvinenge zvakabva, unenge wakapiwa mushonga wemupfuwira. Mushonga wemupfuwira zvinoenderana futi nedhimoni kana kuti shavi reuroyi, nekuti varoyi vakawanda ndo vanonyatsokugona kugadzira mushonga wemupfuwira. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Wakamboshandisawo here mushonga wemupfuwira kana kuti kwete?